Ndokuchingamizai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Sekutaura kwedu pachirongwa pano tokudza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tinayo inopindurukawo zvakare neumbowo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka sunungukai kutumira mibvunzo yenyu. Mwari achitibatsira tinobatsirana. Regai tiverenge mibvunzo wabvunzwa panapa nhasi uri kuti iwo kunhai pastor, zvakaipei kubhabhatidza tusvava sezvo Bhaibheri richiti takaberekwa muzvivi? Ndirautanga ndaverenga vhesi yacho inotaura izvozvo zvokuti takaberekwa munembereko yezvivi, then tozotsanangura kuti zvinenge zvakaipirei kana kuti zvakanakira chii kubhabhatidza tusvava. Mapisarema chapter 51, Psalm 51 verse 5. Pisarema 51 verse 5. Behold, I was sharpened in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Ndo vhesi yacho. Ndakasikwa muzvivi, uye muzvivi mai vangu vakandibereka. Ndakaberekwa muzvivi. Ndakatoberekwa ndiri. No, zvinoreveka nachinzi ndakaberekwa muzvivi. Munhu wese akaberekwa nomukadzi anoberekwa aine nature inotadza, inoda kutadza. Hakuna munhu akaberekwa nemukadzi anoberekwa aine nature isingadi kutadza, inoda zvaMwari. Munhu wese achitongobarwa nature yake iri kutiza kubva pana Mwari. Because kubva musi watadza Adam naEve, tiri kuinherita the fallen nature of Adam and Eve. That is what we inherit. We are born with a fallen nature ya Adam naEve. Ndio yatobarwa nayo. Nosaka muchona kuti kamwana kachitori kadiki kasati kakutogona kutaura, asi kanenge kakutogona kunyepa nemakadzi nemafudzi kachidaiso. Kachinyepa kuti handisini asi kariko. Hapana mai anenge ambogara pasi achidzidzisa mwana kunyepa. But zviri makari kunyepa. Because nature yako yakarukirirwa chivi chatakatambira kubva kuna Adam. But mubvunzo uri kuti, therefore why not baptize this baby? Baptism haingoitwi nekuti pane mutadzi. Baptism inoitwa nekuti mutadzi abvuma kuti mutadzi anoda Jesu Kristu. Ndo zvinoitirwa baptism. People are not baptized because they are sinners. People are baptized because they accept Christ. Ndo zvinobhabhatidzirwa vanhu. Saka mukaenda mukatanga pana Mateo chapter 28. Mateo 28. Tofanda kuerenga verse 19 na 20. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Behold, I am with you to the end of the world. Go and teach and baptize. Teach and baptize. Mukaverenga kuna Mark chapter 16. Mark 16:16. Inotaura zvakada kufanana naizvozvo. Inoti iyo. All right. Mark 16:16. He who believes and is baptized shall be saved. Anenge atenda, go and teach. He who believes and is baptized shall be saved. Ndo chikonzero chekubhabhatidza vanhu. Hatibhabhatidzi vanhu nekuti vatadzi. Tinobhabhatidza vanhu nekuti vabvuma kuti vatadzi vanoda Jesu Kristu. Otherwise, dai kwaibhabhatidzwa vanhu nekuti vatadzi, taingofamba tichito door to door tichingoti munhu wese wataona todira mvura, tonyudza mvura, tonyudza mvura, tonyudza mvura. But handizvo, kunobhabhatidzwa bedzi atenda kuti anoda Jesu Kristu samuponesi wake nekuti anzwisa kuti mutadzi. Ndo vanhu vanobhabhatidzwa ivavo. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Whosoever believes, not whosoever is born. Whosoever believes in him is the one who will not perish, but have everlasting life. And Mark had go and preach to all creatures who believes, baptize. So whosoever believes must be baptized. Jesu akati endai munodzidzisa anenge atenda baptize. So whosoever believes and is baptized must be saved, will not perish. Ndo zviri kutaurwa naJesu Kristu. Saka hatibhabhatidzi vanhu ndazvidzokora nekuti vakabarwa. Tinobhabhatidza vanhu nekuti vatenda muna Jesu Kristu. Saka kasvava akatomuzivi kuti zvinhu zviri kuitika, kunyange kari kamutadzi, but akatozivi kuti zvinhu zviri kuitika zvakakapoteredza. Kusvikira kakugona kuziva kega kuti zvinhu zviri kuitika zveshuwa ndakatadza ndinoda Jesu Kristu, then we baptize kana agamuchira Jesu Kristu. Rekaindipedza na Acts 2 verse 38. Acts 2 verse 38. Then Peter said to them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ. Now when they heard this, they were pricked in their heart and said to Peter and the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Then Peter said to them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Saka anzi vakati vabayiwa pamoyo. Na ndiudzewo kuti kasvava kanobayiwa nepamoyo nei? Kanobayiwa nei pamoyo?
kasvava kati ndabayiwa pamwoyo kamwana kari uyamwa kanobayiwa nehako hakana zvakanotomboziva. Saka vanhu vanobhabhatidzwa vanhu vanonzwa shoko raJesu Kristu nerudo rwakaitira vanhu, vobatikana voti hai ndaakuda hangu Jesu Kristu, vonzi saka tendeukai mubhabhatidzwe. Ndo vanhu vanobhabhatidzwa, vabvuma kuti vatadzi vanoda kutendeuka vobhabhatidzwa. Saka regardless of the fact yekuti munhu wese anozvarwa nemibereko yezvivi, that is not a passport yekuti therefore they must be baptized. We only were given the orders to baptize those who believe. Ndozvitakaitwa naJesu Kristu. Saka vanobhabhatidza tiwana tusina zvakatenda havana kana basis, havana pavari kuteerera Bhaibheri. Bhaibheri rakati endai munoticha vanenge vatenda mubhabhatidza. Kasvava katichwa nani? Saka kubhabhatidza kasvava is actually rebelling against God's plan and his word, because we teach and those who believe and accept that teaching we baptize. Saka ukabhabhatidza munhu asina kutenda uri kupandukira zano raMwari, because Mwari haafoseredzi vanhu. Wangofanana nemunhu asvika muzvidhakwa zvichizvifarira hazvo woti mese ndinoda kubhabhatidzai kiwo apa izvakabata futi. That's not what Christ told us to do. Akati endai munodzidzisa vanenge vabatikana vabayiwa pamwoyo vakatenda mobhabhatidza. So don't baptize infants. Wait for them to be mature enough to make their own decisions. Kana vati havadi movasiya, kana vati vanoda Jesu Kristu movabhabhatidza. Ndoda kudaro zvajeka, Mwari achatibatsira, Mwari atikomborere. Amen.